Right. Comrade Emerson Mnangagwa calls for removal of sanctions. President Mnangagwa has used the UN to advocate for the removal of economic sanctions on Zimbabwe imposed by Western nations over 20 years ago. He emphasized that these sanctions hinder the country's development and violate international law. Speaking through Foreign Minister Dr. Shava at the Summit of the Future, he called for a global reform in financial institutions and stronger support for developing nations. Tinoti makadi mhuri yeZimbabwe tadzoka zvekare tine nyaya inenge singafadzi. Right, pano pane nyaya inonetsa zuva nezuva inonetsa munyika yeZimbabwe, nyaya inogara ichitaurwa kunzi ndio iri kuita kuti zvinhu zviome muZimbabwe. Right, toda kuti tionesane varume, toda kuti tionesane varume nekuti tisu vanhu vacho vari muZimbabwe. Naizvozvo toda kuti tidzoke back panguva yaSmith. Masanction akutorwa nezvaawaya akaiswa Smith aripo, ende ZANU-PF yakatozongotorawo nyika after Lancaster House dialogue ikatora nyika masanction anga agara aripo. Saka agara aripo, toda kubvunza kuti ko Smith aizvifambisa sei, because time yaSmith chaichaiwa yange iri better than zvatiri kuona izvozvi. Saka aizvigona sei masanction aya aripo. So nyaya yatokazomba kuonesa ndeyekuti vanhu vari muZANU-PF vese imbavha vari kuba, so vari kuba chinyepera masanction kuti masanction, but Smith time yanga aripo pachitonzi para masanction, ende masanction akatomdzvanya zvinhu izvi zvazvichitofamba, zvazvichitori better, zvinhu zvakatochipa, but masanction anga aripo. So muri Zimbabwe panyaya masanction apa tofanira kunge tichitaurirana chokwadi, inoti kuti mubenefite semazvikuita muri ZANU-PF kuti munhu wese anenge achibenefita achiita zvaanenge achiita zviri zvekubaiba, zvinhu zvisinganzwisisike, because kwekupedzisira kwazvo zvine njodzi, because ungape makore ese aya but pekupedzisira pako unotobatwa. Hapana munhu asikabatwi, ende mutemo wamaisirwo wakaitwa hapana ari above the law, chero ukaita president kana ukaita ani uri pasi pemutemo. So muri Zimbabwe, thank you for watching.